Masquera say Muri Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakari kutanka kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kanochinwagara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Muri Zimbabwe, takigira inyaya buritswa nedi standard ya buda chitaura ichiti Vatendai Biti pamwechete na Welshman Ncube vari kuplana ku approach Chamisa for a possible reunion muri Zimbabwe. Zvirunzi zviri kuitika mushure mekunge Vatendai Biti na Welshman Ncube vari kunzi vasi kugutsikana nemaraniro ari kuitwa bato reCitizens Coalition for Change navasengezo shabangu chinzi Citizens Coalition for Change yatena into a disaster muri Zimbabwe. Ndofunga Vatendai Biti na Welshman Ncube vakabuda mushure mekunge Chamisa va announced that he was going to leave the Citizens Coalition for Change. Vakabuda Vatendai Biti na Welshman Ncube vachiti they were going to stay as my vice presidents battle reCitizens Coalition for Change. Pakabuda nyaya yekunzi vaizochinjana kutungamirira bato iri on a 90 day rotational on a basis yekuroteta after 90 days muri Zimbabwe. Asi zviri kunzi hazvina kuzobuda sezvavaida zvichinzi bato reCitizens Coalition for Change rava kuparara, harina solid plan muri Zimbabwe. So zviri kunzi Vatendai Biti na Welshman Ncube vari kuplana kuapproach Chamisa through vachautonoende navaDavid Coulthard kuti vakwanise kubatana vodzokera mukufoma an opposition party iri solid muri Zimbabwe. Bulawayo meya vaDavid Coulthard vakabuda vachitaura vachiti the disarray iri muopposition haina kumira mushe vachiadvocata vachiti key figures ari mubato key figures opposition ari kufanira kusiya personality driven politics or reconcile so that they challenge ZANU-PF's dominance muri Zimbabwe. Vakataura ivo vachiti unity was necessary kuti vakwanise kuconfronta political challenges ari kufeswa neZimbabwe. Muri Zimbabwe tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndofunga vajob seeker ndo vamwe vakasiyana zvakare nebato reCitizens Coalition for Change vanonge vataura nezvavo vari kunzi vakaronga bato ravo rinonzi the national the NDWG muri Zimbabwe. Kwatiri kuita zvakare mubato reBlue Movement hamuna kumirawo mushe. Zviri kunzi vanhu varimo vakurwirana key positions muri Zimbabwe kunyange bato racho risati radiscloswa kunzi richange richilonchwa zvarini muri Zimbabwe. Ndofunga kubuda kukaita Chamisa bato reCitizens Coalition for Change muna musi 24 January vachitaura ivo vachiti bato reCCC ranga rainfiltratwa neZANU-PF kwakatrigger scramble for power within the opposition ranks muri Zimbabwe. Ndofunga vasengezo shabangu ndio vakatanga nekurikola ma legislators nema-councillors CCC muri Zimbabwe vachiti vanga vasiri ma-members ebato reCCC. Zvakakonzera kuti vaChamisa vasvike pakusiya bato reCitizens Coalition for Change vakazvidismisa zvakare from any specific opposition faction or movement. Mushure mekunge vaShabangu vakaendesa kuHigh Court nyaya yekuti vaChamisa vangaita take over ma offices Citizens Coalition for Change his Blue Movement. Chamisa vakazvidistansa from any specific opposition faction or any movement. So Amos Chibaya navaGift Stalo Siziva havana kumira. They are rallying support for Chamisa under the banner of the Blue Movement. Vachi mobilizer supporters vaChamisa vachivaupdata vachimobilize masupporters Chamisa muri Zimbabwe. So zviri kunzi hamuna kumira mushe muBlue Movement, muri kunzi vanhu vari kunetsana muri Zimbabwe. Zviri kunzi pane internal divisions muBlue Movement zvichinzi
criteria iruda kushandiswa nanara Amos Chibaya pakuselect ma leaders vanakawanda havasikuwirirana nayo zvinonzi ana Amos Chibaya they want to handpick ma leaders since they want to avoid the same scenario yakaitika apo yakaitika MCCC yekuti they elected ma leaders vakawanda, but those leaders vakakonzeresa kuti bato rizoparara. Kunzi vana Amos Chibaya varitaura ivo kuti they know vanhu vari close to Welshman Chamisa, so those guys ndo vari kufanira kutora ma key positions mu blue movement. Vana Amos Timba vana Jameson Timba varitaura ivo vachiti no, ma leaders varifana kuelectwa ne committee muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi vagift staloziziwa vabvunzwa pamusoro penyaya iyi vakadhinaya ma-allegations aya asi the standard yabuda ichitaura ichi ndo zviri kuitwa, ndo zviri kuitika. Vagift staloziziwa vakaemphasiza support yavari kupa kuna vaNelson Chamisa, vakataura ivo vachita vasi kuzomira kusvika opposition yaita solid muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Vasiziva vakaemphasize the focus on building a mass movement and organizing a mass movement muri Zimbabwe, since they also want to form a stronger opposition inokwanisa ku stabilize the political crisis yemuno mu Zimbabwe. And funga ma weeks apura the blue movement yava ustalosizi vana Amos Chibaya ikaonekwa ichirambidzwa kuita marali avo. Pane rally yanga raplana kuitira kumukoba constituency yakabhanwa nepolice muri Zimbabwe. Tingazive kuti vachabudirira here kana kuti muri Zimbabwe. Mina munoiona sei nyaya iyi, uyezve munoiona sei nyaya iyi kuti what is going to be next for bato reblue movement muri Zimbabwe? Uyezve vachamisa navabiti vachagara vachamisa naWelshman Ncube navabiti vanokwanisa here kugara pasi voronga chinhu chimwe chete. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Once you have two visions, that is division. So our greatest lesson is that we must never work with the people who want to bring their own vision when there's a vision. Where do you get a vision? A vision. There must be a visionary. Who is a visionary? And that person becomes the president. If I'm the spokesperson, I'm not in charge of crafting the vision. I'm in charge of executing the vision. That is my